zvinoitere kuti inini nakundi tinowirirana then tobva ndadanana naex wakundi kana kuti tobva tadanana negirlfriend yake yaasingade yandezozoti haide zvake kusvikira wandiudza kuti sha mishi iwe unoda kukudya unobvumera Ona zoita asikana manje. Ona zoita asikana. pafuka tinobhalanze resu Hanzi iwe unofanira kutaura kuti mishi ndakudya. But vasikana futi ukataura kuti ndakudya unobvanzi wandi disrespect. Uchikudzana unodyika. Endawo munhu wedyawo. okay Unoziva? so you're saying munogona kuagree Tokona kutowira kuti mundidye mese ani ndakazodisika wafunda kana nemafake agreements aya baba Ekuti kuti zvoni bepe anodyikana amwe mudyikana nomudyikawo nanga zvandigura nemustriti baba angangopuwa kazvinoika so kuti wadyirwa ka Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome back again. Censored podcast. Nongokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzanga dzichiitika matopics akasiyana-siyana seatinayo nhasi yakaipa ma1 because zvinhu zvikuitika ina hadi kuzvibvuma ka vanonga ndingonyepera chiti brocod vanhu vachidyirana vanhu vavo saka muzana nhasi ndina shandi semazuva ese vanhu vangu shandi bo Madidi J. ndasiyanzo dzangu Andiri safe. bo then ndina DJ mishi mishi last time hanzi nevanhu andokuma section evoice rebonde vanhu vanenge vangozara chiure guys chiure chega anenge vachitongo havana zvinhu zvari vachifunga. Saka Ruma, ayo Mira, saka you are trying to say Ruma, I'm not going to move Hapana voice sha there is a way tichenda kubasa tichishanda ndosese inyaya yekuzotika kuzoti muchuna usikuzoroveka mari mawedza vashandise vayo ndakashandisa vaivazhi ndichiudza vamwana ndikati munhu yemurumika dezaidzi hafana izvozvo ati amushande taitoona kana kugeza togezere samuda mari yekuzoshanda That's the only reason why men survive. wakavaona vanhu vachishanda unowanzwira tsitsi akatsinga achibva ipapo ka ari kungonoeni mari yachina yese kwandiri saka ukufirei no inyaya yekuti takangoti agreement panapa yekuti haisusu nyange marombe tangova aiwa haazopiwe andikuona mai saka ndozvida hanzi kuti marombe hadye zvinodaka saka tishande zvedu zvinozoda maintenance inoti dhurei exactly sakashandai endai pasi mugodhi endai mushande asi dzimwe mari dzodywa nasikana anofanira kungonzwa tinoda kudyira dzekunonzira sei kugocha chibage nesouti yacho ndaita adokomusikana so achiti zvoni sparks ndirishamwanya yangu najigija ndiseka boys sparks ndinazonzwa tsitsa zvonga pano muchena apatika akusvika kuti boys atachitsvaga $20 akuti andopfurendo panajigija hanzi akari panomucheni hanzi panasvika bhati zvona ndimonipai ndire 10 ndimonipai dzimwe 30 minutes hanzi panazorova chiaayaita abaaajigisha vanadzootsitsa vanhu nhasi nyaya tinanika ndinati kuri kuenda zvayo inyaya dzemabest inyaya dzavanhu vanowirirana nyaya dzemabrocod kuti zvinoitere kuti inini nakundi tinowirirana then tobva ndadanana naex wakundi kana kuti tobva tadanana negirlfriend yake yaasingade yandezozoti haide zvake kuzoti ayasingadi kwakuda kusimbisa chiure but achitoite fekti yekuti akatombodanana nefriend yako haachatosvikiriki atova makata pakuita sei ndikuatoexplaina yawo matazozoti pakuita sei momenti anotongoita x newewo naye hamusisina anytime kona kundikata kasanga takusatamba aipaponozati kana takusatamba kana makusatamba yanenge yakutika yanenge yayekutika zvezvazvo kuti
makufixana kasi is it mimi chiri kudana naye no kuna fikisana atatopira kutambo wedu kudhara pamwe tese kana maybe 3 years kana tisiri mafesi munhu anotojiwa unoregerei unongochata kumuda musikana kana ndezvokungotya like kune kuda munhu from the heart nemujoro wanditika kuti uda kungotya love grows sha yainenge pakudya but love grows kana ukura kana ramba kukurawo then chi wozvira tongozoti bosi pakudya pasi toti like munhu wanhenga achinakirwa nestaff wese munhu asananga achitonakirwa but the difference is but inombozota isusu edu vakadzi harisi dhiri stereki zvekuziwa oyo can you sustain one man romuzvayakasiyana zvakutaura handirashandi zvinadyiwa ini naisdanger Hey, we can live without it. That is it. We can survive without. Ona fuka kutanda ari kuti zvoni namwena kadyiwa hawa aiwa akuti anzikenzere Kuti je? adyiwa kana ndadyiwa ndichinyeperwa kunzi relationship kaisika ndigara wandiudza kuti sha mishi iwe unoda kungokudya unobvumera ona zvinoita vasikana manje ona zvinoita vafuka tisina bhalanzi hanzi unofanira kutaura kuti mishi nda kukudya handiti but vasikana futi ukataura kuti nda kukudya unobva hanzi wandidisrespect kana kuti unobva hanzi zvazvifanira kungoitika zvega Unombozwa kuti maybe ndine so mumaplans relationship ndinorongodyiwa exactly saka titaurirani but vasikana some people vataranzi tofanira kuzodyana kana guys saka iwe kana nemaplans acho ndozviva sei kuti nemaplans ngatitaurirani zimbabwe manje ka chero tikanzi anoda kudyiwa sei nasei hatukuratidza kuti anoda kudyiwa we are adults guys right now tinotaura tinotaurirana guys inogona chidaizodzoti zvakakoshere chii kuti tizotisusura musikana wasigwa ndikwanise kumudya inini Okay, one. akoshere chii ndopane point yangu sokati tinobatsirikana matenga zacho ndeapi kana tikwanisa kumanyora pasi tomanyora pasi kuti takati watakangoti adyiwe zvinge adyiwe wanopedza wangoti wanongotaura ukonvabati Okay. kana tiri mafesi handiziva vasikana kana tiri mafesi chaivo chaivo bcause zvosiyana pane mabe kuti tingoti sparks mufesi wandongozivawo kwese pekuti sparks ka mufesi wangu utoro wangu zvekutodaro handisika nozatichi musikana wako kana ari musikana wako kwandiri nini akafanana nemukadzi wako kana kuti mameno like munhu wako ari close to you saka inini ndikangoona ndakutanga kuti ndakuendera mukadzi wako hazvichameke sense handozoni saka whether ndiani wako kana ndiani wako but kana ukangondiudza kuti uyu chero uchimuda whether mukadzi wako andahazi ukangondiudza kuti bhebi randoda kwandiri nini yatova x yes you need to respect why because it's because of you it's all about you not about ye because kana kada mudya ndogona kuti mutondipondiche ndikati but ndinatadya inyaya yekuti ndiri kurespekta iwewe iye akatouya akatoti yatidyana ndototi acha sparks ndo wangu zvekudaro we can't do that ndauya ndiri kudheta ndauya ndoti aiwa handisi kuguta ukuku ndichitotaura senyaya munodini apa ndauya do you know something pane imwe nyaya inoitika sparks vasikana vangu vaziziva varume ka tinokwanisa kutokudzana tikabhemba kanodyika endawo munhu wedyawo okay unoziva so you're saying munogona kuagreea kuti mundidye mese ndakazodisika wafunda kana nemafake agreements aya baba ekuti kuti zvoni bebe anodyikana hamwe mudyana nomudyawo nanga zvandigura nemustriti baba angangopuwa kazvinoita so kuti wadyirwa kune mapesa anotambidzana baba yakachakabhemba akachachibodya sekundi onamba idzi makambozvitera wow asekundi vari kutaura from experience makambozvitere
But that's Imagine, evil. DJ. Yeah. That's evil. That's terrible, honestly. That's terrible. Iwo pauri kubvuma vanhu too. When you know very well kuti vanhu ava vanowirirana. No, kwete kuti Okay, get back to the woman. Okay. unonakirwa kuti sparks nakunde unokoifunga pamwe uri kuti yedhanisa uchiti ndowana Izvi ndiri kuitika. but oneka guys tofana kuwirirana zvakavhura kuti tinoti zvoni iwewe mishi achidanandira unofanira kundida zvinovhura kuti undigira shamwari yako umboti shamwari yako No. Inini paterritory yangu, I don't want any other woman. hazvisi kunzi vako akudana naye Introduce, I don't want. Personally, I don't want to introduce my girlfriend. Kumkumana wangu, I don't want. maona zvakawanda Talking from experience, I don't want. You are my man, tinowana tiri two. When I'm having girls outing, we are just doing us without our men included. Kana iwe uchiuya tichakufonera transport yanetsa. Exactly. Umoya kuzotipika manheru. And ndikaona senge mukuita ma-eye contact. Mukuita senge Sparks. Musikana akaya neshamwari yake akati chimboenjoyawo shamwari yangu handiti ndo paunotozoita inonzi loyal wezi musikana anoita take care of your needs. avana but mbona inini mukutaya zvinhu maybe tipatv but isi tona cases akawanda tikunzwa ema-threesome Exactly. kuti inenge ini shamwari anoti no ini pakuthreesome ndikuya neshamwari yangu But iwe unatori munhu wangu zvekutodaro. They are not relationships. Ufungoti like zvekungoti tasangana muroad kana zvechihure not kuti utori munhu wangu wandopersonalize ndokuigira mishu. Kana chiri chihure. Maybe itori transaction. Ma-transaction ari kutoita because pa-threesome I need to be honest, I've never and I don't even want to. I'm so jealous and I cannot even Shantu yatori pamfesi wangu tiri no, I can't. Kuzviima njena. Disgusting. Kuzvifunga usati wazviita. I know one such. Chingoti pane kamera Kana. zvinhu zvakadaro pakamera. Ano. And then okay, tichakazomisa. Futi pane umwe wacho wakazinaya kutrust but ndaitodawo zvangu. Almost I'm trusted by Nyadzi. Health wise. Noti hatiri zama inozonetsa Imagine how is it done honestly? Saka iwe munhu angakuigira munhu we-threesome ibhebhe rako here kana kuti? aiwa tsono ndototogootwa Andabazviite guys. But inini newe mishi toita threesome. Toramba tichitamba tese. No way. Motokani. How? Yo, do you know ndogona kutamba na mishi kana 5 years but andinaso like kutoimagine mishi ari naked guys. I was naked to go chadu kati. But I think maybe under influence of drugs, it cannot be done muri sober honestly. Ene futi mune magara mune ka lesbian kari pamwe. Saka maybe Zvineka lesbian. Mafesi ndo kana zviri mafesi. I was gonna tell you that. Saka why mukuti mafesi azvika sikana zviti? Mafesi is disgusting. All right. No, it's your Because jealousy. your gender. I know. I'm not about jealous. I cannot see this one as are naked. All right. Number two, the thing is, you were because in the name's kind of one, you don't want to share because in the name the three like this. You men will not eat, but you can never do it. When I'm muskana ari poro mochi, ina keno azviite kuti munhu wemurume one murume akamisa. Azviite hai. Why is it's okay for you kuti ukombwe nevasikana too chichita because imi munoda kuaccommodate hoboka chihure chamungori nacho vakadzi andika amumise wati kumi apanyiro nyadzi sasa kumise wati ndakamisa panapa andikwanisa kufamba kana kugetu waizo amunozongonyadzisa swaizo I know.
afana kuona umwe murume asina kupfeka pachikadzi zvinonetsa guys. Vakati masaizi chaiwo anosiyana. Vakadzi vanokisana, vakadzi vanombudirana vachiutana. Kukisana in terms of just greeting God. Muchitoita namakisi, muchitoita namasvika. Maya muri mese muenda namabhezi kisane pamuromo vakadzi vanoita nabhei vanoita na my love. Yes, baby. Communication. Topinda fighting Akati hani. Kana kuti good night sakuna zvakawanda. Anofona kaniti spas good night. Good night. What's wrong with just good night? Uchakaipa chi muri mabhadhi munowirirana. Kufana kuti ndepi uya mupodcast iri bo. Vamana kune mwebuda mumhenda anokaripa. Unobvunza kuti mafuma boyere. Ndizvo zvauzvida kubata kudhipisa. Unofana kunifonera kuti ndepi une 20 here baba. Ndotaka 20 nokutumira zvapera. Next time yakataura ndepi une kamera here yakateka. Alright, what is but I don't think it should be bed rasta mafuma boyere. Rasta mapatene. But pakataneka keka tomwe zonyanya. Bana utorati kumana rasta mama mapatene. Anotora titowa titwa mabias. Because munopenda mota makakwaya patene. Sinotozotaka. Unofonene kuti rasta mapatene. Boyere mapatene nenyaya yekutombobvunza kuti boyere. Unobvunza kuti mune freedom of speech here. What if na DJ mine long time sina kuonana pamunosangana munokwanisa kumbana hage Atoita yemunewo kaimweya. Pane mafezera da ba up chet zvapera. ko mayenze sechakati. Suwa friend. Ungatotara kuti ndamdana kusuwa. Sibaba mukuna sei achinobatikayo. Ndokusuwa chamsingaditemure rekuti ndakutiira ndotuza ndotaka kutonzwa kutotara nemunhu wangu kutonzwa ma54 aundipize ma54 Muna sei kwaatobatika a long time. Ndizvo zvazvinotoreva ndozvota achangu kana time sadi. Tofana munhu lenga timbona se hapana. Kandi bobatika ticha 1. Chimbona timboro 1 manje ndizvoninda kusuwa baba kati good night. Good night, sweet dreams. I love you so much. Imagine muchitadza kuita all right guys, munotadza kungoita nanda kusuwa, but you find it kuti zviri okay kuti udanane nemunhu akambodanana nefriend yako. Kana muri mafest hazviko. Why? What's ushamwari une malevels? Pane level reushamwari rekuti handikwanisi kuti ndosekerera nemusikana wake. Kana kuti tunoti ini nemusikana wake toti tudambonotaura tiri tu kana pasaida. Kana inondoita phone number dzemusikana wake. I should not have numbers dzake. Okay. Inyaya yemalevels efriendship. Ko in terms yekuti alright andina number anditika amuditi tive number. Maenda somewhere your number if your phone iri off I need to get hold of you. Nobata ani. Unoona kuti ndifonera unotsvaga phone number dzangu ofura but kuti ndizotosave number. Ati save. Unoona wewe ndiko umusikana wangu wewe. But sikaitana kundai. Anoona. Uchikomena ma-status ako. Kwatonora. Uchikomena ma-status ako. Zvazodeo. Ukada utakutodaro soda ndinokomena zvinhu zvevanhu stay. Ukada kutokomena futi tatana ma-interest. Mura kudya. Ndokutoti murumewo. Nzara. Akada tokudya. Saka chikuti mna chokuti komena da utodya. Varume nechaiwo. Zvimwe zvinhu zvaanofunga. Exactly. Varume nechaiwo. Amuna chikuti amunofunga. Zvarume kwete kuti matoona muchitabana tunenge tukadzi ngetichiita varume marumeni. Okay. Maaufa vanhu vakatasana kundana zigo varume nechaiwo. Okay. Hatina time mumusati kuti zvinhu zvakapfeka zvakanaka hairstyle yako wafana iwe watosvika wakatokwa zvinowani. Hatina time yekuti tisina kujairika notanga kukomena This is what's my compliment. No.
I'm too busy. Mabviews yavana kuwedzera ndistress yekuti manumbers aonekwe maguest novana kupi ndosandibotanga kutaura kuti zvoni wakanaka kuda saka unozokwanisa here kukomenta munhu wako panenge auyo ane something chakachinja paari munhu wangu so andi kuti wakona inini ndakukomenta ndibona comrade watoripota Like seriously, are you being for real? So, guys, you're not a man, you don't know the struggle now. wanotosvikapona kukomenda kuchena kwako comrade vakutozviziva vatozviziva kuti pane zvikuitika paraichizikanwa kwese so ini zvandofunga ndika tichidzoka pakuti tibatsirane andika tataura zvakawandisa pa zvandofunga tidzoka pakuti tibatsirane hazviite kuti udanane nemusikana wangu kati wanamadana naye ine sense yekuti zvinhu zvanga zvina musoro asi zvine musoro deep down mumwoyo mangu andikuona pesi chaichaino inosiyana masaizi chaiyo anosiyana saka inini vanoona ndichitozati ambesa wangu ndanga ine ngoli nkukumbe kunova kuti kana ine ngoli nkukumbe akandirovera inini ndatonabuda saka nyaya idzi hadzikwanisi kutaurika munhu anogumbuka kusvika muso kunzi kuvhu waizivaasakutaura kuzvoni akamboyatotsamwirei chaizvo inenge ngoti nhau yeego kutipa kubva tamboti maybe ane hombe ndiyatorero but kumonzwawo munhu wangu ikoko waiziva kuita wasaiza bo zvafanira kuti vasikana vakawanda tozvita vasikana vakawanda but kuda wako exactly zvinoita kusaizawo futi kadisrespect kanenge karipo nyange zvakanzi kuti ane bhebhe rangu rakashata inini siya rakadaro rakashata kudaro hamusadye chitikidhima changu siya chakadaro asi munoda kudya shamwari yangu iwewo unokwanisa kudya shamwari yangu musikana ona zvakwamunine kumakwenyu kumasisters I'm the only girl. My cousins. Yes. My cousins. No, guys. This time zvinoitika nezvekudayo pane imwe dhei rekuti wakasatovhura bhaibheri wakarova pureya pane imwe time vanogona kusvika yekuti unongonyatsana panapa panongoda inyowani tinotodzorwa nemabhaibheri atakainstola mafoni ichokwadi chingotozwa nasipati papodcast panapa chiti vangosondoka chikunyeperai pane time yekuti munhu akagara nega sonyatsona kuti ehe kana madam pateni varipo kana girlfriend yangu iya iripo inogona yakatodhaka udarika yawinayo nenyangoti iri nyuu saka nyuu inodiwa after frequency yakaita sei after mayezi here zvinosiyana manzona tomupedza ngokakara saka nai guys moraiti mirai tine vanhu kunze uku mirai tine vanhu kunze uku vatakatonyurira nemavhi nemago munhu wekuti akanditi hai baby izvezvi fanenge wekasimayo kanouya pafesi pangu saka namuchitudza zvinhu zvakadai papodcast mukuda kuti asi ndataura vanhu kuti vazhinji vacho vanozodzorwa neevhangeri tsvene so anotombodzoreka manje imagine wangu aende kuchechi anodzorwa nei achitombopota achitomboti nyowani no chimwe chinodzora vanhu kuna chii chinodzora vanhu iedzishe ndopamwe panotozokana zvirwere zvakasinemari guys mirai kana muchiti mari
mana makutoni pakodushe Godzi koveda nomusiyamwa vekuti vanenge vainayo anogona ngasingadi kuti idyiwe ainayo anogona ngachitokwana rongation dzacho but iwe usingadi kudyirwa mari yako futi But you made the tasainodya But there's this thing notaura zanzi munhu wemurume mari ikawanda akutodawo nyowani dzakawanda saka Shanti kesi yake ari kuti munhu wake mari iri right which means kuti machances ekutsvaga nyowani no Shandoga ndichimuudza What zvinoitika izvi ashandi unofunga kuti iwe vandira anenge amirire nemari yake yandira kuti anayo Shanti omwana amirewo chete ano inina nyange akasandimirira Sparks I know murume but inangu handidi kurakidzwa no akidze but umukuza reality but nyowani amukutaura ndidi kuzvifunga vanhu wako iwewe vandira izvezvizvi ndakutsvaga akasheka bhegi but akasheka todangerous vanokewepweth anoenda nemari yake so we're not safe anyway mari dzese kune ma50 cents kune madhora kune ma10 ma50 ma100 saka hakuna munhu anoshaya anonzwa munhu ese anotowana ini chandongona wangotaura ndichikutika vakadzi vanofanira kungoaccept kuti inofunidza kuti andika vakadzi vanofanira kunamatisa varume wavo number 1 vanofanira kunamatisa varume wavo because amoti spirit ingati chii inobata varume vakawanda because munhu anoti murumewo pana zvimwe zvinhu zvese zvaanenge achigona chiti this is a man anozoita pfungwa dzatikukudza idzi asi kana mune tumwewo twenyu tokapusapusawo tumwe tomuchiti hatuite kakadhakwa kana mara kana chi ndokakonata loya kwauri but kana kasimakisa asingagone chianotonzwa nemari vaivai ndiye munhu wekuti anokwanisa kutongoti at any given time anokwanisa at any given time iwo uchitongota mamudza ako ipapo anenge achitoscrolla foni so vati ndepi vadi uya ende pana vanobva vatomhanya kuti ndomhanyari pakombi but guys life is not fair vasingati tanga wandiitira indrive iwewo chiroka vine 5 vako vasikana 5 magirlfriends kungoziva kuti pana achiita mutase uchazvisungirira chinhu chakakosha kutoti iwewe ndika udiwe iwewe ndozvanofanira ngopachete wangoziva kuti nanondida zvatopera zvekuzoti aitana nani vamwe unokwanisa kuda vanhu 3 hati yenyekenye kuita sei nechitika chesendakatozoona zvekunekana zazvezvetumakotsi totiverenga nemwoyo uyu unoda kuda vanhu vana 10 something uyu uchitomuda uyu chitozoti ndomuda akatokuramba utorwadziwa uya chitomuda uyu chitomuda but zvino sei zvandakaona ni solution yacho kunamata kunamatisa vanhu venyu saka tiri kuti machurch boys ari right handiti aiwa tauda yasara chaizvo vaiti yasara munondivenga imba ndotara chokwadi vasikana anofanira kungoziva kuti murume wese anofanira kupota achiwana anditi hapana kuti chii kana kuti chii is just reality hasi zvinhu zvokuti unofanira kunyanya uda kufunga nezvazvo kana kuti chii iwo wachana nyaya yekuti solution kunamata kuri right kunongodzora vanhu nenyaya yekuti mufundisi anoya achityisidzira but otherwise takunyatsotaza bcause mazuva ano vanhu havachaatyi zvekunamata Sparks ndochokwadi munhu anobva anorara usiku hwese ari uko handiti makusiyeni kuti leader praise kuchechi vasikana ivava vanozviita saka zvekuti kunamata kana kuti chika ini ndongoti inini kana munhu wako achikuda uchizwa kuti ndiri kudiwa zvakakosha ini ndingakubvunza iwe une mabrothers nemasisters nemabrothers vangani 2 unovada unoda kana uchivada unovada 50% sei zvichidaro kode vangwa ne3 mabrothers taiti unovada 33.3 so that's why you're saying kuti my brothers just in relationship my guy inozongosiyana matypes love is love zvekuti zvona zvoni mune munhu wani mwe wangu uyu unoona vanhu vese but you know it's so difficult Jesu akataura kuti you must love your neighbor maneighbors mangana ndinoona kuti murume ane munhu wani wanenge achitoda kutoti uyu munhu ndinobuda ndine that emotional connection andinayo aiona haasi wani mudara aiwa it's possible very very zvemoyo
Zvemoyo neone munhu wako. Zvemoyo unotoda vanhu vakawanda mudara. Kutoti uyu ndomuda uyu handidi naye, uyu futi handidi naye. But sekudini, you know what? Handizivi hangu wamasikana. Sekundi ini nangu ndichitaura on behalf of me and other girls vandomingla navo ndichimbotaura navo. Sekundi inini kana zvazvekunatsoda toda munhu wani. Vasikana munofanira kutoda munhu wani. No, nezvekunyepa. Mari kuti nekunyepa ini. Zvavanoita vanhu ava ndizvo. Mumwe anozotaka kudiwa. Why? Because of maybe nezvaari kuprovide. Wabata mese yacho. Munenge kuprovide. Kwete kuti zvoni havane moyo uyu unotoda vanhu vakawanda kana 3 4. Zvekutoona hatisa zvekubhaizana. Zvoda kubvisana hembe. Zvina zvokuti kuzoti munhu tomuda kana tomochila naye. Wozokona kungoda muzvekuchila naye asi zveburugwa izvo. Kungoda kungoti angagara ipapo wakachila panapa. Matizvo ndekuti makona zvoda munhu reka munhu ine sense yekuti mumwe hwana kuna ngari handsome. Okay. Reka mumwe anogona ngewo ane mota yakanaka anofamba nedzimota achiprovide mumwe anogona ngefuti anogona kunzi avese ndovada but ndozvenoda uyu agona ngatigona kucheka futi kwete mwana kuda chaiko munhu akude munhu wanda apoda kumbozvibhiliva that this is foolishness vanhu vanotoda kutoda zvawataura zvemozvawataura vasikana kuti vanenge vachiuya nomuda because anoprovide is the same thing kuvarume anenge achitoti uyu nomuda because usati murume anogona kuita zvozoti kana adaenda machiusi anototi nhasi ndiri kuenda nauyu because of this anodiwa here kana kuti ndiwe machiusi wana kudiwa anenge achitoda kutoda munhu okay wamene mchiti wekumachiusi anenge akanyanyuita sei anotadzika kuvanhu here machiusi zvakunoita machiusi unoda munhu akaita sei machiusi zvakunoita unodai uri bhebhi remachiusi kanichimai tikubatsire izvi machiusi nhasi nemachiusi sabatkana dj kuti ari bhebhi remachiusi ngati ndakurikudza izvi machiusi machiusi inyaya yekuti one mvese wako anofanira ngari comfortable newe weya unogona kudresa kunaka wako nekuita sei kofika number 2 haufanira kunge uchibohwa pakubohwa pane kuda kukasika utsamwa kusakasika utsamwa saka pane kaona ka5 nekuti susu kana tikuziva tichogwatisi kunotaya kuzonakidzwa zvimina mbiri zvinowanika tititinanira zvona kuitika but still tikufanira kudzokera pachi kune mumwe watoziva ndodionzi tsamwe nango pakamboyo ambovhiringidzawo chichaisa but anamba achimuitira vhebhiri kuti anakidza anenge achimbozvinzwira miziki yake achina mabhiazi ake achinakidzwa ndo zvekumachiusi kobva kwazo takuda kuroora takuziva kuti no munhu akuroora uyu andika anofanira ngari pa10 anofanira achikwachira vanhu pa10 kwete kuti ongaro vanhu vanayo zaasvika kuno vanowacha seiko ndimupo example kuti vane zvinhu zvakawanda zvinotoita anonga chetedza vazhinji anogona nga akatoroora mukadzi akasheka kusheka chakusheka kuti asi iye mabhebhe anenge achidana nawo kana ukatomadza rimwe bhebhe wanaona bhebhe anoti arashata anirideri because purpose yaari kutidira haisiye kuti ndiri kunakirwa nekuti tinakirwe inini ukunzwa saka anodiwa here munhu ndaita namufesi wangu achiti sparks unoziva kuti zvoni izvezvi ane tumari anga monografta kana ati sparks the reason why inini ndichida mukadzi wangu its because ndakatanga kudana naye ndakasheka and akanditolerate and mabhebhe ese unoona ndinawaya nenyaya dzavo ndichidzinzwa nevakasangana netime yacho vaisandida vaita kusi type yangu saka ndati reason chete iyoyo ndodati uyu aramba akari pa10 vamwe sava ndirore and ovaindoti sparks imwe advantage ifundo yekuti nodana nemumwe musikana ane bhodhi yakanaka mutsvuku mutema toda torambana todana nemumwe ta sei vaizamitsa yacho kuti ndizvifadzeni kana kuti ndikuda munhu muchi panguva iyoyo watametsacho so inini zvamunofanira kungwarira unofanira kuziva kuti inini ndiri munhu akaita sei bari kune vamwe vanhu kunoda futi mahure vari kuvanhu vada futi mahure aya kumatoro maisa kumba saka unoda kusangana naye but ukasangana nemabhadhi maina ndoita kuti zokumba kune vanoenda ikoko
kumachiuzi and akumba umona kuti kumachiuzi ka saka tomboendiwo Saka munopiwawo mimepo kana zvokumba tatokwenda zvokumba toenda kumachiuzi ekumba atombooneka ati machiuze kumba aikumba munotoenda nevachienyu inawo matela enyu muchida sese moenda mogosha modya moenda sei kune machiuzi ekumba mafamily chius kozita machiuzi eboys andisika eboys ekuti panotonzi usati tikatoti sparks ande machiuzi zvezvi tikuita sei tikuenda nano hafi fonere mahure zvinoita vanhu kuti vamwana vanotaura kuti tikuenda nevanhu api tikuenda nana madham here oro tikuenda nemabhebi osika kune ende panopesaanokudirida kana chienda out nebhebhi rake totoziva tega kuti bhebhi rinofanira kuenda ndinhingi nyaya yakanaspas yekuti vaibe yana vanopinzana bona pane chinhu chinonzi vibe is very important when it comes to machius chinhu chakakosha is vibe pane vasikana yekutoti vanoendwa navo kumachius but imimi tomboti ini ndauya nauyu iwe wauya nauyu then isusu tiri mafesi imimi mafanira kutoita plani kakuti munzwanani but tenyanjeni vakanzi munenge anga kuzongomakana munakosotasvika machius then makutotanga kutotaridza kuti hamusi kutomboda zvezvo chinozoitika ndechoti next time vanotoziva kuti uyu nauyu vasangana saka pautu hwenyu pane hwana kufanira kuchinja bhebhi rekuya naro no inyaya yemanhikane mucho nebackup yemabhebhi atoripo paline kuva chizura nguya mabhebhi yangu asiya pasina rako kuti vazotanga kuzirana ikoko ndosamuchizona naye vachitara vakamudza iye iwo watomboita naye munhu aidaro kuti anotombotaura kuti ngauye handiti vanhu wauye kuzotadza vanhu vangomira machiuzi ake kuti mamwe anitongoda patokuona che anenge ane machiuzi kwete kungobvisana hembe but moti nyaya dzedu tisazomboita anyway kuti tisazongoungana tangogara panapa mablambe ega umwana meza panodawo kuti pange painoungana mabhebhi nyangwe tisinodawo madya but wachingonzwawo nyaya dzedu zvezvichiitika so panodawo kuti pange painechi samani yemi mukazemakudazofunga kuti paipa ndinoiswa machiuzi ndiri bhebhi rekumachiuzi unofanira kutozviona manje iwe as a person kana uri musikana unofanira kutozati ini ndiri type ipi yebhebhi then wosarudza side rauda kuenda kaudaita side rekuenda mumachiuzi unotokwana unotoenda mumachiuzi then kana usingadi uchida zvokuti ndaunyasita marriage unofanira kutanga kutoziva zvekuita even zvekutoposta pasocial media bcause ndo zvinhu zvinoditimaina izvozvo kana zvichiditimaina azvotoditimaina It's happens, guys, but still to make a percentage. kevarume vanotodawo izvozvo masimba masimba alikwe wawo kandi kwapercent but kashoma ona because chotinga kuti tizodira kuti takuti tanani is because of zvafanira kuti ndichida kuita podcast nekuita podcast andinidi ini kuti kundai uyu unexplainere nini kuti apa kundai anopinde kana apinde afana zigo andozvati chinhu chada kupinda chaenda kunyanga nina Sparks handidi kuti ndimuexplainere dhera acho ini kuti ndiri ndikuenda kunda here kana ndikuenda naSparks andozvati Sparks munhu akaita sei anoda 1 2 3 4 5 zvekutravela Sparks haazvide but kundaini zvekutravela ndograft kwake saka zvinonzi dhirenda zvekutravela kobva kwanzi panenge dhire kuzvati kana dzakana n'anga Sparks akona ngodisika kuti hano hande tinoishuta nganga but kunda hadi unoshuta chi nganga ona zvetika manje sevarume manje hatitombodhipisirane pavo kutoti Sparks wazoenderei kana kuti Zigo wazoenderei nauyu uku ino wazondisirei we know kuti Zigo angaenda kwakati alright no problem uyu andozoti ndikuenda nauyu but kwamuri maladies manje mune vamatanga kutoti sei so example yangu madika iri pakuti vasikana vedu tiinavo tichizvati variko maitire amunoita everyday ndo anoditemaira kuti kwatiri kuenda uku unodhiseva kuenda here mapesa ndozvisiya izvozvo kwatiri kuenda uku ndekwamishi here kana kuti hakusi kwamishi uku ndekwashandi here kana kuti hakusi kwashandi panodhimana zvinhu zvakawanda futi pane time yekutoti machiuzi zvinhu zvesina yatsomira mushe mari inenge isitomuripo popanzi paroda ninga kozita pamborinza
kukariba handizvi papanzi apa mari ma1 please tiange tichingofana kutongorova mabhiyazi anenge angachipa kana kuti tichangotora kana anonzi machikudiranisa aya ndo anenge angachipa bhosi kana utanga kuti mabiography kuti muzotakwa 4 days mari yakawanda papanzi ndinganota nandimwe zvonzi aya kare expensive frienda ushu asi zviri bero unodaniwa pane mari but unodanako pane pane mari but sekuzwa kwatoita ido ari maazombopewa avazodii mbinga hadzimbokurise mari ndedzipi mbinga dzamukusangana nadzo mbinga dzinoita why not vasikana chavanoda hakusi kuti mari yako apiwa mari musikana anongoda munhu wekuti anozvaizvoni papapa ndakanzi ndarwara anokwanisa kutengerwa mapeni exactly kwete vanenge achindipe mari no sotoonesi sometimes andika patinombobuda hedu toda kuendesa 500 okay tinoti takabudisa 100 totenga titozvati mubhajeti edu panapa $100 kushanda pa$500 kana akabudisa $100 ndotenga kana mabhiyazi 20 andika ndodzoserwa 8 ndobva ndaisa 8 ndozvati panapa tanishandisa 20 takutenga futi tinobudisa rimwe waya kuti mbinga okay bozi vasikana chavanoda vanoda munhu ane capacity kuzoitira mangwana mari kudziva vasikana svandotakuta problem mazuva ano andinigona kungozvoti vamwe vacho vedu titiri vanhu vakatendeuka but vasikana chavanoda chandakaona vasikana vemuzimbabwe chavanoda kana vasikana vese vanoda munhu ane mari tumari kune mari yakawanda tumari wotongoti pachirano chedu inzvimbozikanazvanapa zviri kuo vanoda munhu ane mota yakanaka yakanaka kwayo kwakusiyana kwemalevels evanhu but kandikati munhu asingati kuzonaiwanaiwa kuzombofamba kana kuzodzitamira panapa takutara nyaya takamira pasati pebridji waize mota nembiri okay ni mbiri is not my cup of tea very true it's fine vakadzi takabula panzapa takatara kuti vana vakarohwa nekuda chichavo chakashanda nekuda kwekuti munhu ane mbiri tinogona kuona vari kudaro kaninyaya kuti vanhu vacho vane mbiri vanoswera navo kwatiwofutika kuti gona wokutaura vana vacharwa mutsudi adhavhidho obva watonyimwa mari yacho anobatisaiza isusu pakuti vanenge vachiita se masekos edu vanenge varimo musuno yadhavhidho chandioaavhunduka like masocialites emuzimbabwe I don't want to put it in a celebrity way masocialites emuzimbabwe unenge uchitoziva kuti ningi wiko anopisa pasocial media munhu anozikanwa anemugona malevels chete ungoti mimi mugona mogona makachuza kuya padhuze vanhu vachinzi havana courage idzodzo neconfidence idzodzo kuya padhuze zvitara nesoita seita sei but paanozongosanganeni pamanosangana nondiri paweekend anongoti akazara mari anangofuti msoni complete package apasipatisari kuchinyanza mawaya achimatsvija but inini kunavapa ndamufree waya pandikuzoti mari yangu takatijoinisa ndinobedzokera payangaifanange kobva kwati onai zvinoitika isusu vanongaita sezikanwa isusu unokutisaiza but isusu vana nongaita ukatotoona mati azozomukubvurirawo mainbox edu rimwe zuvawo ane motozotambati unogona kuti kana ndina sparks muchibva mutown muchiya kunoko sparks imwe anoitwa paronzi parobot noti
asi pane mumwe vari kuonei vachizotika ndiyoti mukatumwa kune kuti vanhu vanonga vachitoti chamarika ndoda kuti kuchengera tiketi kutoti uye kuringirike Sparks. munotendwa nebasa rakuita podcast pangwanokona chitakatetera hambo vanhu vemuchipisa vatachipisa wanozomeka stress yekuti vanonga chituka pasocial media vari kupi patachifamba maskills isusukaopiwa sando mapicha social media are the same people that wants to be with you exactly. Do you know what they do? They do it because pa phone ma comments achaverengwa saka kunzi comment yangu yayanyopenga inandi but behind akatosangana newe akatosangana newe anchoka kuti aya mjara oyi chimboni wai drink chimbodi akutokumbira picture arikutodini baba adokudzaiti vana vakarohwa navapanha zimudhanzo zvaishisa vapanha zimudhanzo yava kuti uchitokaona hadzinochekwa baba vaicheka mamapombe ekuti inandi kuzimudhanzo kana kakula town vatafanava pomba yoti ndevangu vana yangufanira agarawo pasi kutaura vasikana vanodyiwa baba for so many reasons. It's not only about money. No, that chero isusu patachiri ku high school isusu vanhu vaidirwa kuti anenge agoisa bhora no unamvere kwaskuru mumwe munhu aingozi anomhanya so aitotora mabhebhi inomupesa wanga ngatodofo last gig but momuzakaenda chose aingochena kutamba bhora zvatopera vakadzi vanodira vanhu zvinhuaitoshamisika ichodaro ozoita zvokuti ari kuzikana kuti pachikoro but munyika Sparks vakazarirwa ke uri kudzicheka tiri pakame tiri pakame mangwatokona chi patinozombochechi tidzoreredzwa munoti kuti kugona kuendesa vachikudzicheka but spirit nyamutsvena ndingachifamba nezvofambana tidzora bozona zvinoitika like atomboona mazimbabwenzi mamwe atanoenda kuna najosa maybe munomuchitisedza muzimbabwe munobatika but ininayombeta manager squad chatakasvika kusouth africa isusu chatozobvunzana kuti ndisu here tikutoverwa ndisu here umana totonzi takatoipa vamwe vachionza totrafika kubva kana tomujobek tikuenda shoka tiri kudebheni vamwe vatouyawo waitasaida kuonai vamwe vaitosvika vaitoona kana vatasandasanda kupisa neona squad so zvaiitwa even mafesi checheona zoti mafesi ari panapa ndichitonyorwa kuti wezia kuti angotorwa kana pik toona vaniko vanhu vakadaro vanoto I think vamwe vanonzwa vari pageto wapana neza boom nambo uyana jatwero marani kwangu mutechisiza zvedu pastara yedu isusu but ndakatoshamisika vanhu zvavaiita so ndakati kusara here chiko padonaangasangana nevanhu vavo so marizini anodyirwa vanhu akawanda ndokanangokudyawo just because yaunifanira pandasvikamba kwenyu pamwe andanzi yako inotifarira todyirwa izvozvo aiwa ndozona ndakatoipa nevalue bonyaipo nevalue chikanati iwe kuti nina isi type yangu iyi type yangu ine value iwe wakafila value yangu inini hauchanyari neni number 1 number 2 watindowatangatodya mari yako wamaketa driving school yako wobva yatondipandoidya why because nyaya ingoripo nevalue vakadzi havadi munhu anomakisa ndo in short ashuwa murume ngaaoneke vakadzi vadi munhu anomakisa so competition inozoya manje pakutiwo vanoonekera vanozvakavhiridzwa kuti wachimakisa zvavo wakawatarisa vanokavhiridzwa nemari vamwe vanokavhiridzwa nembiri vamwe andasese ona kobva kwati mumwe wananga kanaka ari handsome vanobva ashaya mari anobva adzidziswa nechi but why is it mostly varume vakanaka havana mari you know iwe varume vakanaka chaichaivo mari havana iwo mabhinyaya unoidya mari uchingofuratira ndakadzoka panera tanga chitara sekundi achiti murume kazhinji kati kuti ndanenge achifunga kuti ngoli ngoko yake yafara here
andibona so wafana nokwakanaka nomahandsome waya andibona vanenge vachibatsiwa nekunaka ikoko nekuita sei kuti waone ngolongoko then ndakaita sana sparks vanenge vari mabhini andibona vakushandisa homwe takushandisa kuti akutoshanda kuti homwe yangu isimbe ndiwase ndakuenda kuite mbiri ndikwanise kudyawo isaviwa unoda vanofana vasikana chaiwo munhu akangozvarwa akakanakawo It's easy for them. kuti vanguwanawo mhene yake vanguwanawo aiziva akashatawo tofana kushanda Anoshanda. wotopushira makeup pasha tofana kutoshanda zvakaipa akashata anofanira kuti atsvage mari yake kana kudya chiki akadya pizza but munhu akanaka-nakawo akaita sana namishewo nashandi akanaka-nakawo hamuzoshayiwo balance anafodo chikenini vanenge vachinzwa mapodcast muchiti balance mabalance imagine mabalance havasi mabalance ukatona atogona kuchuza pakati akaipa munhu ona kuti zvinotora zvivindi exactly kusvikira munhu ashap nesomainbox dani akaremerwawo musakuudzwa nemainbox enyu nechanoremerwa akaremerwawo Ndiri mazano. Atinongosenda message. uri imi mazvichii nemi makati mainbox enakaremerwa why because even maface musikana anoita vhalo zvina kupisawo kwake sokana inini izvo zvindiri panapa makanzi ndinomuda but makanzi omaradi kwangu inanakire aiza urare tata zvekugrupa vanhu manari palevhu ramakanzi pageto izvezvizvo haungambomuna manakira akeherera sei asi iye iye makadzikazi makanzi wacho unotodawo saka chotoita kuti imimi munozopedzisa mato nevhalo indokuzenzozarawo wozoona iwewe andikuona unenge unongosinazoyanosheka no understand kuti makasheka but munemusinazosheka kubazototi mbiriwo tetisina kuzonyanya ematichi tetisina kuzonyanya but unotirambisa chakanakira kure kure wadzwere mishe chakanakira kure kure chakanakira kure kure asi pakuva kure titori pasamwe but mani nekuzvita se tinozobhalansa kazvinhu zvinofana kubhalansa netumbiri Vanozikavana. ndakuita seo zvafanira kuti munhu akanaka I think munhu wangu akanzwa pawataura pachafara vari kudzi mishi ngatitiyo muchikura nenge usina pasina mbiri kunasikana kwakanaka kuchikoro kwenyu kubasa kwenyu kwatemba kuti iye angaine 10 out of 10 pakunaka iwewe uine 5 atikonzwa okay taura masingapedza tauro kubvuma alright but nenyaya yekuti mimi mandenga munozvita mbiri andenga ndoti makuzikanwa vanombokona maskitsi Tava exposed. vanombokona okay value yenyu inokwira maybe munhu matwenzana munhu yanga akanaka waziva alright because varume mazvo yakanaka kugilero roma raini kwavo sakanaka muzimbabwe you understand saka plus varume manyange ndatomboti ei zvafana vanhu vete wanatorwa mari wakatowanda tozwa nyara wamwe wacho wachida shandu baba iri kuzara be baba vanonganditi ndimupeoka mwananga pane mwe tiri ku-uk shana ndakudzira iwe mbese yakanaka notisendera waya yes man isi mchitaidziuka Ndinotaka ku-UK. Sparks kubva. mochingopwa mari shanjachiramba vane mwana kona ataura muevery comment section sparks ndipe shandi ndomunza angu birmingham shandi pamunachindu ndakandifonera inini akati sparks munhu ane munhu here amhere mwana kanonzi sinyoro ungabva wati hamira kutengesa mwana no sinyoro ndandiwaziva ndinongowanzwa ndinonzi kuna sinyoro Okay. saka amhere mwana kanonzi sinyoro so but iwewe anzi ashanditomuda iye ndofunga ani ku Akashata. iye mani ndofunga amhere maona anditashandi iwewe ndione uchimonera akasiyana nemaonero anoitwa kunze because unoswera naye the way akamusara mwana kanomuta ashandi tichabhuruza shiri semushandi uyu here uyu zvakati exactly mwana ndiramuda saka ndazondahanda neneyemoto nechitongonyaro hamusinyo rwacho handa but nemari wena utengesa ane sinyoro varikoka ndosiya waya sinyoro
vasasa vamawaya kula down sinoda vasanziva havasi kukuvakana chinhu sinoda vanhu vobatika bhodza amweni sinyora ifana kupota vachikupa mawaya abasinyora ishamwari yavo ishamwari yavo saka unenawo saka ndinivona chi ngoti ndangobata pano ngororeka atibheka didikisi pane uyu kana wazogara mishi ndakaita mistake rimwe dhene ngodzosparks anyanga yakamira soso wakambocheswa peace of mind ndakambambokati trouser rakakwana ndadzokera kumba rakudonha nekuseko handichafanya kuti ati break uya ndimudzo asika panapa Sparks. Nataka tishuta kaza kwenda anasazonzira azongoti DJ ndati zvakwana zisino watina 4 watina 4 ngapedza zvarakuita na 4 alright rabo azidingi tashuta tapedza 4 dzakana kungu signore can't get nandibanza manje sikalangana munawona ndakati zi one pressure one ukuthi casket page tiba 5 ngasuka 5 ngomala azopina mlomani khathi awufa afa signoro mapapi signoro phone ayite the number of dial is not available mikita vomesi vangazi but chichinenge chaitika kuna signoro kuti azodzima phone patime apa ngofuneka no ndakamutsanangura signoro mosinyoni vasagara nomudusi munomu ona foni inopera moto yeti shanda anga vacation okay asinyoni it's a public secret mastatus tangamawona okay so signoro pano yamunomu mandira vanomuno vanhu havo exactly my family members no my family members unozvisimbisa vanhu ndopanorasikire unorasika havana family member yembonoona because family member anongenda wese plus nodzimire saka haina kudzimwa inopera moto guys no signoro vanofamba nemoto vanochaja inochaja vechidzokei kubrokoni so signoro vakudaona signoro vanhu mabhebhotolokoogoziwapanaotandika iyo yakati bhotara yakuzoni pane ne10 nosvika urikuna pachimbuda new one kana parodai saka are you saying kuti every time pachiita mafoni aya unavailable pane new one yanoonekwa kana kuti dzimwe dzingetobhota kesi yani nasignoro but still hazvo izvo zvarutaura it's not like pane new one every time but pane time yekuti new one dzimwe dzedzakangolainwa muchafa machiurayisa guys vechidzokei I think right now takure netopic let's call it a day amara thank you very much nekuuya kubudikira ne aiwa sekundi shandi mama signoro fanira kuzoti tinowana but signoro vanofanira kungoziva vari kuchengeterwa munhu tinoziziva kuti vane musi iwoyo vamaenda kuchiraundi tuziziva signoro vanofana kutonyora signoro bozaseve ndomudza zvese manje shandi chinoda mwoyo wako usateerera vanhu vati pakuputsa dziri murudo asinora mudare asi zvataura izvozvo zvekuti you should not listen to anyone else munhu wako uri kuda danana naye as long as asingakuratidze kuti pachena Exactly. as long as you are respecting me Exactly. uchizviwandisa ukatona usinauzviona zvekurati ari kundida arikukuvigira protecting my heart is what's saka vanhu important kuita vanenge vachitongoita izvo unofanira kungozviaccept inini I understand kuti varume ndo zvavanoita and I don't care handavana basa nazvo chikuru ndechekuti pandinewe you are giving me what I want yes pandinewe undipa time kwandiri you are a provider that's all hazve vanongochita vanhu ava vanotongodonyowani we understand man chidawo nyowani homwe yako yakasimba kwete kuti wakasheka pauda kuwanza usikwanisa kundiprovida zvikwanisirokoma anobvuma here dhiri rekunzi hatina mari hatinanga vachitongoda aiwa kana usitoavadzore kuti hatisina mari haadzoreke munhu anotongoita zvelevo rake ndosaka muchizotaranyatanzi 10 hanzi vanosvikira anongotsvaka dzinosvikira imagine une 100 but uda kuti split takawandawanda no yako yakaina kusimba
nyaya yemari kei ngati mtofana kumboita topic next time nyaya yemari ine I don't like vanotya mari yangu. I think nyaya yemari we need someone like Gamunya anoti musavape mari. No, Inini ndinomira. Gamara ndotosvota bosi isusu kuranga ndimusape mari. Saka why are you complaining? Because hamusi kuda kudyiwa mari yacho. Mataura nditagama ndekuti svotesa isu tidadyiwa mari yedu tinozotadyiwa mari yedu kuti musape mari izvi zvatine munhu angonapa mari kuzoti mari yatodyiwa. Iwe wacho haudi kudyiwa wadyirwei okuda kudya kuta bona inini pandopinza neyemari ainoti mari inozongodyiwa neperesendesinga but kuti madyirwo emari ndoda kudiscasa nekuonesana kuti tofanira kudyirwa sei tofanira kudyiwa yakati tikuprovide toprovide kusvika level ipi kuti chii kwete kuti ngapi mari ainoo kuti vasikana vano vachitambudzika vasikana vana mari varombo kubva even kudzimba dzavo ukatotomupa airtime yacho ka it's not like running option. But before you met me, I was still able to be online before you met me. Futa ngachibuyisa kona, you understand? But the way yacho nozodimandwa nayo mari mungona kana kuti provider taura zvakanaka. Ukaona murume anocomplaina kuti yaitaura zvakanaka homwe haina kunyatsosimba. Yakasimba homwe haambozvitarisa, haambozvicheke, haambocalculate. Udyi unoziya? Udyi. Statement iroro kana rakupinda mauri obva tanga kuti understand kuti tinofarira zvingaite udyi. Imari yamakambopa munhu yakanyanyowanda. Yakakura yamakapa munhu. Mari yakadyiwa. Yakanyanyowanda yacho. The biggest amount. Shamari yese ishoma shamari. Vasikana vacho the biggest amount yaukapa munhu ka1 not yekuti naswapa $5 mangwana ka1 yawakamudai. Ndakada kuti ndotokangana dzimwe maamounts acho. Yes, man. Ichi chimbanana ichi Nenga. But mari yangu inini ndika mari yangu yese yakangodyiwa. Yese yadyiwa so far. Ayawanda mari unosvika 100,000. Chichigwa nesu vanokadzi. Mari yese akadyiwa vakadzi. Unovawanza. No. Kuba tichiri kumabhondi kupesa uchiziva. I just feel like iwewe if you don't want like kupa munhu mari yako you are not forced. Chigara kwauri ikoko nezvitikidhima zvenyu zvisingaendeke nazvo kumachills. Zvitikidhima zvenyu zvamunorukisa magodi chisere nenyowani chitanadza no boys madbudze ndozvatoda kugadzirisa izvozvo tikumiririra vasingatodyiwa mari yavo nevasina kuti vadyiwewo good food ndeye vanhu vane homwe dzakasimba chiisira ivavo ndoyemene vasinombozere chitaura kanzi munhu chero zvikanzi anenge achita nodhurasodya mari mabhesti zvese vanhu vakanaka ndevemhezi mabhesti anongodya mahara mabhesti haadyi mabhesti mafriends when you are in trouble they are there to comfort you nechichi vasiri kudya. Thank you very much for watching. Thank you very much for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.